Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. I am the firstborn mumhuri mandakaberekerwa, zvekare ndiri the firstborn kudzinza rekwedu. Saka ndine nyaya idzo dzandakaudzwawo nasekuru vangu, ndikaudzwa zvekare nababa vangu. Saka baba vangu vakashaika. This was last year. Dambudziko riripo mukoma nderekuti mumhuri hamusisina unity at all. Nekuda kwekuti baba naamai vangu vainge vaine masecrets avainge vachiziva about sekuru, because ndivo vega vainge vachiri kubhilivha mune zvechivanhu. Vamwe vose vainge vakatendeuka vakuita zvekunamata. Saka pavainge vachinzi nasekuru vanhu vange vachidzoka kumusha kuitira kuti pange pachizobikwa doro remumusha, ivo vainge vasingakwanisi kuuya nekuda kwekuti vainge vava maKristu. Saka isusuwo takangokurirawo kumusha, nazvino tigere pamusha ipapo patingatoti ndipo pamuzinda. Kana varisa sekuru vedu mukoma, ivo vainge vaine mapurazi akati wandei. Mamwe acho akazotoita zvokutotorwa pahondo iya yeminda. Saka sekuru vedu ivo vainge vari umwe wevanhu vatema avo vakashandidzana nevarungu, because vainge vakatotenga imba muHarare. Imba yacho iyoyo yakazototorwa hanziwo nevamwe vakuru mushure mekunge hondo yapera, vakatorerwa zvekare mapurazi. Saka zvekushandidzana nevarungu havasirivo vega sekuru vainge vachizviita, asi kunyange nemadzikoma avo vaishandidzana nevarungu. Saka dzinza rekwedu tingori vanhu vekuti takadzidza, because vanin'ina nemadzikoma asekuru vamwe vacho vakatoendeswa kunana America, kunana UK makore awo. Vanhu vatema pavainge vachidzvanyirirwa nevarungu, madzikuru edu vaitoendeswa kumhiri kwemakungwa. Saka vamwe vakaenda kumhiri kwemakungwa havana kuzodzoka zvekare. Saka sekuru vakazoita lawyer uye zvekare vakazokwanisa kutengawo imba kune rimwe suburb muHarare nemapurazi, because vaifarira zvekurima. Saka sekuru vangu patainge tichiudzwa nababa zvinonzi sekuru vakaurayisa vanhu vatema vakati wandei, because ndivo vaitopiwa mari nevarungu kana kuine avo vanenge vachifanira kuti vange vachizofamba vachitsvaka kunenge kuine mabhesi emasoja makore aya ehondo. Saka baba vangu vaitombofamba nababa vavo vachifamba vachipa vanhu mari mumapurazi, zvekare nezvimapepa zvinenge zviine zviso zvevanhu vanenge vari pawanted list, nemari zvekare iyo yawaizokwanisa kuti unge uchizopiwa kana kuri kunzi unenge wabata kana kukwanisa kuziva kwaanenge akawanda. Mamwe mazita acho avo avaitotaura mazita evamwe vakatoitawo vakuru vemunyika, vakaendawo kuhondo vakanorwa hondo. Saka baba vaitotiudza kuti ningi ndakatoudzwa nezvake nababa vangu kuti vakatombopiwa mapepa avo avaitofamba nawo vachipa vanhu mumapurazi, vachiti kana mukasangana negandanga iri rinonzi ningi, munofanira kuti munge muchizondiudza muripo wenyu uripo. Saka zvichitaurwa zvinonzi vakatowandisa. Vamwe vaitobva kuhondo vaizotopanduka vototanga kutochengetwa pamba pedu vachitopiwa mari, vozogumisidzira vatovawo masoja, but vava kurwa vari kusaidhi revarungu nekuti vanenge vaine information yakawanda. Saka sekuru vedu vaike vakangwara panyaya idzodzo
chavainge vachingotarisana nacho kungotsvaka mari nekuti vange vachizova mupfumi nekuraramisa mhuri yavo. Saka mushure mekunge ivo sekuru vazoshayika, then vana baba vedu isusu ndobva zvakatangira. Madzibaba edu vainge vasina unity nekuti vamwe pavakazosara muHarare vasingachadi kudzoka kumatongo, vainge vava kuenda kumachechi akaita sana AFM, vana Sayoja nana Methodist. Saka vainge vasingachadi kuti vange vachizodzoka kumatongo vachiita chivanhu icho chavaiziva kuti ndo chinovararamisa, nekuda kwekuti vanhu vacho vakaurawa mudzinza vakawandisa munguva yehondo. Saka baba ndivo vainge vava kungoita zvekupira vachitidzidzisa zvekare kuti kune chinhu chinonzi kupirwa. Ndokusaka isusu tiine mari yakawanda kudarika dzimwe hama dzedu dzose. Chishuviro changu kuti ndinge ndichiona dzimwe hama dzangu, ndine ma-cousin sisters nema-cousin brothers angu, vanhu vekuti vanotambura kusvika pekupedzisira, asi handikwanisi kuti ndinge ndichivaudza chokwadi chandiri kuda kuti ndinge ndichikuudzai. Zvimwe zvacho vanozviziva kuti dzinza rekwedu kuti unge uchikwanisa kutoshandawo basa rekuti kana ukashanda ukawana mari unokwanisa kuronga nayo mari iyoyo. Panofanira kuti pange pachitobikwa madhoro ekudzikamisa mhepo dzevanhu vose avo vakauraiswa nasekuru. Saka ndizivi kuti how do I approach my relatives. Kunamata vanonamata zvavo, but hazvina zvazvinobetsera nekuti mudzinza rekwedu makadeurwa ropa rakawandisa. I guess kuti kwavari ikoko vanhu vanongoraramawo vasinganzwisisi kuti asi sei vachiita sekunge vanhu vanongorarama vachishandira mweya wengozi, ende vanotoushandira mweya wengozi, because zvazvinoita ndezvekudai. Isusuwo kana kuri kunzi tikabikawo madoro edu atinobika gore kana rava kunopera, tinenge tichitozvigeza mhepo dzevafi avo vakauraiswa nasekuru vedu. Then tine rimwe iro ratinozobika, doro iri tinoribika uri musi wa1 January. Kana taribika kudaro tinofanira kuti tinge tichirinwa ringe richizopera. Rimwe racho kana kuri kunzi rinenge risina kupera, zvatinoita ndezvekudai. Pamusha panofanira kugara paine mabhuru matatu. Saka mabhuru awa ari matatu kudaro, kazhinji kacho anenge ari eblack. Ende kana tabika doro redu remusi wa1 January tinobva tachizotora doro iroro rinenge rasara ratinenge tatadza kupedza kana tava kuona kuti kunze kwava kuda kunosviba, nekuti hakufaniri kuti kunge kuchizosviba kuti tsva doro iroro richiri mumadhiramu kana kuti muhari idzo dzatinenge takaisa doro racho iroro. Saka tinobva tachizoenda kudanga. Mabhuru iwawo ari matatu, ose ari matatu anenge ari mudanga rimwe chete, but anenge asingarwi, asingaite sei. Tinotopindamo mudanga imomo, then tobva tachizokurura zvipfeko zvedu. Pamba pedu tine jurawo, tine matanga maviri. Tine rimwe danga riri kunze kwemusha, kozoita rimwe danga riri mukati memusha. Danga iroro rakatovakwa I think kuma 1970. Pandakaudzwa nyaya yacho namai vangu, vanoti danga iroro kuda rakavakwa muna 1971 or 72, mushure mekunge sekuru vatanga kunetswa nemweya weumwe mukadzi uyo wavakatengesa kuvarungu. Aipota achitora vana vechikoro achienda navo kuZambia. Saka paakazobva kuZambia zvinonzi akabva achizobatwa nemasoja vari varungu, vakabva vachizomugura tsoka dzake, vakamugura zvikare nemaoko, vakabva vachizomusiya akadaro. Akazongowanikwawo akafa. Saka hanzi akatanga kunetsa, ndipo pakabva pachizoitwa plani iyoyo. Ndokusaka paine danga iroro iro rinonzi rakavakwa kuma 1970s. Zvose izvi hama dzangu dzose dziri kutambura, kana kuri kunzi vakangosvika pamuzinda, pamusha pedu pakatangirawo dzinza redu,
kana kuri kunzi vakangobatana nesu, zvose zvinovanetsa muupenyu hwavo, vose avo vanopinda mumamarriages vachizonetsana nevakadzi nevarume, kana kuti vamwe vanozongofa vasina vana, vanofa vasinawo kana misha, vasina chavanenge vakakwanisa kuburitsa, even though vachishandawo mabasa anenge aine mari, zvinobva zvapera nekuti vanonosukwa nedoro iro ratinobika, randati rimwe tinoribika kupera kwegore, then rimwe racho rekutanga kwegore ratinenge tifanira kuti tinge tichizobika nekuzonwa uri musi wa1 January. Doro iroro vamwe vanokwanisa kuti uroi, but ndozvekudzinza rekwedu. Tinoenda mudanga, patinonopinda mudanga tinenge takapfeka hembe, then tose tinenge tiripo tinenge tichifanira kuti tinge tichizokurura nhumbi dzedu, then tobva tapinda mudanga totora doro redu riya tobva tatanga kuri mwaya pamabhuru, ende anozototanga kutofamba achiuya kwatiri, togadzika hari dzatinenge tiinadzo dzinenge dzakakura. Mabhuru iwawo andotanga kutonwa doro iroro kusvika rapera. Kana rapera, then tobva tachizotora nhumbi dzedu tobva tachizopfeka todzokera zvedu mumba. Tinenge tichitoziva kuti zvatinenge taita izvozvo tinenge tatozvichenura kwegore rose. Saka mhepo dzevafi vose avo vakaurayiswa nasekuru vedu, mhepo idzodzo ndo dzinenge dzava kuita sekunge mhepo dzatinenge tava kusundira kune uyo weropa wedzinza anenge asipo panenge paitwa chivanhu ichocho. Saka nditori nemasisters angu awo anototi kana yava nguva yekuti madoro ari kufanira kuti ange achibikwa, vanotobva kungava kuri kunana China, kunana Turkey, kwose kwavanenge vari, vanotoziva kutoti nguva yakwana, nevana vavo vanotouya panzvimbo votoparticipata. Saka hama dzangu ndo dzinondirwadza mukomanashi, because kwavari vanhu vari kutongotambura, but kana vakakwanisa kusvika pamuzinda nhamo dzavo dzose dzinobva dzapera. Vanhu avo vanobhilivha kuti kana wava kunamata, then it means kuti unenge usisiri part of that bloodline, sezvavanoudzana kumachechi kuti vakatengwa neropa. Ndine imwe cousin sister yangu iyo yandinositaura nayo quite a lot, even though zvinhu zvake zvisingamufambiri. You won't even believe it kuti kuchechi kwavo she is an elder, but munhu anototambura. Dzimwe nguva anotombokumbirawo mari kubva kwandiri. Ndakatomboita makore akati one day ndichitomubetsera because vaitotambura vachitadza kuwana mari yekuti vange vachibhadharira vana maschool fees in time. Saka iye anongoti nekuda kwekuti ndakatendeuka ende ndakatengwa neropa raJesu saka ndava mwana waMwari. Anoti kana akataura mashoko iwawo mwoyo wangu unorwadza, ndinotsamwa kana ndikatanga kufunga kuti munhu anongoraramira chechi, haana chaanopiwa kana kutiwo benefit yekuti ndingati pane benefit yeuelder hwake hwaari kuita kuchechi. Asi kuti ndige ndichimuudza, munhu wandinoziva kuti iye pachezvake anotozviudza kuti what she is doing, she thinks kuti she is very right, but titori nenzira dzedu dzemufamily. Kunyange vanhu vakati zvine uroi mukati, but ndo zvakatoitwa nemadzisekuru edu, hapana chatingakwanisa kuchinja pazviri, and wose anenge abuda muvamwe anotambura zvisingaite. Apa kune vamwe vanasekuru vakaenda kumhiri kwemakungwa vakatorayirawo vana vavo. To this very day we still have communication navo, and tinototi kana nguva yakwana yekuti tinge tichipinda mumatare mudzinza rekwedu, mabhuru awa andiri kutaura nezvawo mukoma. There was even one time this other cousin sister of mine akaenda kuTanzania akanotenga mabhuru matatu, just to show kuti even though they are from another family but we are the same bloodline, kunamata vanonamata. But hama dzangu idzi dzepedo dziri muno muZimbabwe nevamwe vari kuSouth Africa, the way that they are suffering, but vanongovhaira zvavo neChristianity, vachingoti Christianity. Ndichitaura nemi kudai, ndine umwe mwana wecousin brother yangu ariko kuSouth Africa ikoko, anoitawo zvokushanda, but mukoma, her life is not going anywhere.
ndo zvaita kuti ndinge ndichikutumidzirai futi message. Handina kukwanisa kuwana hangu mukana wekutanga ndagadzira fake account. This is my real account. Mapictures amuchaona paaccount pangu kana mukavhura ndeangu zvechokwadi. Saka mwana uyu wehanzvadzi yangu anondirwadza. Handizivi kuti how can I approach mwana kana kuti vabereki vake, because zvigere pamwana iyeye mukoma ndo zviri kumutadzisa kuti ange achipinda mumarriage. Hakusi kunzi mwana asingakwanise kudika, mwana atori right, but iye nekuda kwekuti akagarwa nemhepo yeumwe mukomana uyo ainge ari wekuMozambique, akapondwa nababa vangu. Zita rake anonzi Manuel. Kunyangwe zuva iro raachamira kuenda kuZayoja akambofamba, achatoudzwa kutoti paari pakatogara mhepo yemurume muMozambican akabva kuMozambique. Zita rake anonzi Manuel. Ainge achishandira baba vangu, aivafudzira mombe, sezvandakuudzai kuti sekuru vainge vaine mapurazi akawanda. Saka baba vakabva vachizosangana naye mukomana uyu anonzi Manuel, that is his real name. Saka vakati vasangana naye ndipo apo pavakabva vachizomutora, vakabva vachizoti ange achienda kunochengeta mombe kune rimwe purazi. Handichatauri hangu kuti purazi racho rivipi. Zvinhu izvi pazvakazoitika mainge muri mugore ra1993. Mugore ra1993 kudaro vainge vagara vava kutoshandirwa naye mukomana uyu anonzi Manuel. Vachitaura vanoti ainge ari mukomana mutsvuku ari wechidiki. Saka nekuda kwekuti ainge ari mukomana wechidiki, vakabva vachizoti kwaari, iwewo Manuel, kubva nhasi wava mwana wangu, ndikuda kuti unge uchizondishandira. Kana wandishandira ndichazokupa mwana wangu musikana. Saka akabva achizobvuma akati, aiwa, hapana chakaipa, munokwanisa henyu kuti munge muchizondipa mwana wenyu musikana ndozomuroora. Vainge vawirirana kuti panopera 5 years Manuel uyu achishanda asingapiwe kana mari yepay, ndipo pavainge vachazomupa mukadzi, but vainge vasingatodi kutomupa mukadzi wacho. Vainge vaine zvavainge vakamurongera nechekare. Ivo baba vanoti havana kumbotora makore akawanda. Vainge vava neumwe muZambian uyo wavainge vava kuwirirana naye, ainge aine mabusinesses. Saka vaiti kana kuri kunzi kana vachida chikafu chemombe uye zvekare mune mamwe mapurazi mainge mava kuita zvekuchengetwa mhuka. Saka chimwe chikafu chemhuka chainge chichitobva kunana Botswana kana kuti Namibia. Ndokubva vachizotanga kuwirirana nemurume iyeye uyo ainge aine matraki ake. Vachiwirirana kudaro, vanoti murume iyeye akabva achizoti kwavari, zvinhu zvangu hazvisi kunyatsokufamba zvakanaka Dewa, nekuda kwekuti iwewe neni hatisi kunyatsokukonekta zvakanaka kumweya uku. Tofanira kuti tinge tichimbofamba tiri tose. Saka vakabva vachizoenda kune imwe n'anga. N'anga iyi zvinonzi ndei kuMozambique. Vaendako kun'anga yacho ikoko, vakabva vachizoudzwa kuti vainge vachifanira kuti vange vachizodeura ropa. Kana vakwanisa kudeura ropa, zvinhu zvavo zvaizonyatsokufamba zvakanaka. Saka vakaudzwa kuti painge pachizodiwa ringava riri ropa remwana wavo kana kuti ropa remunhu anenge ari padhuze navo kana sawira wavo. Saka vakabva vachizobvunza vari mumudare vakati, ko kana ari mushandi wangu zvinoita here kuti ndinge ndichizoshandisa ropa rake? Saka mushure mekunge vataura kuti vainge vaine mukomana uyo ainge achivafudzira mombe ainge achinzi Manuel, vakabva vachizosarudza kuti vange vachizomuchekeresa mushure mekunge vapiwa go ahead. Saka Manuel uyo anonzi akazotemwa temwa nedemo. Demo iroro mukoma pavakataura nyaya iyoyo, vakatosimuka vakaenda kubedroom vakanoritora demo iroro vakatorigadzika. I still remember kuti makore acho iwawo taiva tiine kamwe kacoffee table kainge kari keglass. Vakatogadzika demo iroro pamusoro pekacoffee table ikako. Ndakatoona kutoti demo racho rainge richiri neropa, ndobva vachizoridzosera musaga. Saka zvinonzi mapfupa ake
pavakamutema-tema, but vakatoshandisawo vamwe vanhu avo vavakabva navo kwamutare. Vanoti varume ivavo vakangovapa peace job yekuti vange vachitema-tema iye Manuel nekumuuraya. Zvekare mapfupa ake vanoti akazoendwa nawo kuMozambique. Ndonyaya yandakaudzwa iyoyo nababa naamai vangu. Demo iri rakazongoshayika panzvimbo. Handizivi kuti chii chakaitika, but baba vakati vava kurwara, it's like vainge vava kutozviziva kuti vainge vava padhuze nekufa. Saka baba vakazongotora demo vakatorisa mumotikari vakaenda kuMozambique, uko kwavakanogara kuda kweabout 2 weeks vachigara kuMozambique. Pavakadzoka vainge vasisina demo iroro. Saka baba ivo vachitaura vakati vakazoita dzimwe mhiko, sezvo iye Manuel vainge vakamuurayira kuti ainge ava kuda mukadzi wake, sezvavainge vakamuvimbisa kuti ndichakupa mukadzi wako, but vachizviziva havo kuti vainge vachinyepa. Hakuna mukadzi wavainge vachida kuti vange vachizomupa. Saka zvavakazoita ndezvekuti vakabva vachizoita mhiko after vamuuraya. Ndipo apo pavakabva vachizodeketerera mazita edu isusu vana vavo vasikana, kuitira kuti tisazombofa takagonekwa nemweya wengozi kana kuti mweya wechikwambo, zviya zvokuti unoita madzikirira kana kurota uchirarwa nevarume vaunenge usingazivi kana kuona. Saka vakatonyora mazita edu vakamaisa muhari, vakanoisa muninga inoyera iri protection, zvekuti kunyangwe zvikanzi ndaenda panzvimbo pekuti panenge paine munhu ane mubobobo kana kuti vaya vanofamba usiku vachirara nevakadzi vasiri vavo, munhu iyeye angambondigoni. Kunyangwe chikanzi chinenge chiri chikwambo chikauya kwandiri chichida kurara neni, chinotondishaya. Kana kuti mweya wengozi wakaita sewa Manuel, kana ukada kuuya kwandiri uchida kurara neni, unotondishaya. Saka vakabva vachizodeketerera mazita evana vemadzikoma nevana vevanin'ina vavo, vakati nevana vavo zvekare. Saka ndo pari kubva pachizopinda musikana uyu wandiri kuti iye pavanhu vose avo vaanofambidzana navo vanotongomuona ari munhu akachenama, but kuchenama kwaakaita mukoma, secret iripo ndeyekuti mukadzi wemunhu nechekare. Kana akatanga kudanana neumwe murume, mweya uya waManuel unobva wamugara. Kunyangwe pakauya umwe murume pamusoro pake, Manuel anenge achibvunza kuti ko uyu munhu uyu ari pamusoro pangu ndiani? Ndiani ko munhu uyu ari kundishandisa achindiita mukadzi? Saka zvinobva zvachizomutsa hasha dzekuti kana akatanga kuita hasha haakontroleki, haagariki naye. Kunyangwe akagara panzvimbo anenge achingovengwa, because mweya wacho unoda kuti anga achingogara ari ega. Kana akagara ari ega, zvinoreva kuti hakuna munhu anozokwanisa kumubatsira. Anenge achingorarama life yake ari one, achingotambura ari one. Kutaura kudai, kunyangwe zvikanzi baba vake vakaiswa apa, mai vake apa, kuwirirana chaiko. Havasi vanhu vanotowirirana chaizvo, nekuda kwekuti pane mhepo iyo iripo. Mhepo iyoyo inotofara kana achingorarama chilife chake achingoita uzindoga ari ega. Ende mhepo yacho inoita kuti awane simba rekunamata, because mhepo yacho inozviziva kuti nekunamata chete kana nyaya iyi ikasagadziriswa, anosvika pakufa asina kumbogara akakwanisawo kubvisirwawo kana senti, kana kupindawo mumarriage haangambofi akamupinda, nekuda kwekuti mukadzi wemunhu nechekare. Toda kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti hama dzangu dzandinoda dzepamwoyo, ndingadziudzawo sei secret yandakuudzai imi mukomanashi semutorwa, munhu wandisina dzinza naye, but ndakwanisa kuti ndinge ndichiita open up. But kune hama dzangu dzepedyo dzinondirwadza, because ndinotozviziva kuti nyaya yakaita senyaya iyi, maybe kusaidi kwavo vanobva vatoti zvinhu zvavo zvava kuvapandukira, Jesu akanaka, iko zvino zvitava neansa. But kukuudzai chokwadi mukoma, kubva isusu tichikura, iko zvino zvitava kutoda kutonochembera. Hama dzedu vanhu vanongotambura,
kuchechi vanoenda, but chiri kubudako hakuna. I just wanted them to be free nevana vavo, vasazongoramba vari mujoko reuranda, because mhiko dzakaitwa nemadzisekuru edu, mhiko idzodzo dzakatoitwa muri munguva yehondo, yekuti inenge yabuda mudanga ngaidyiwe nezvikara zvesango. Saka ndo zviri kuitika kuti isusu baba vedu vakabva vachizongoramba vari mudanga. Vamwe vana sekuru vakazoenda kumhiri kwemakungwa vanewo mhiko dzavakazoitirawo vana vavo variko ikoko kumhiri kwemakungwa. Vamwe vakatonzi vakatodzoka vakatotaura. Pane zvavakataura zvakataurwa mudanga iro rinonzi rakavakwa nasekuru vedu, kuri kuvandudza mhiko sezvo vainge vakurarama vari kumhiri kwemakungwa. Saka vakatochengetedzwa vari kwavari ikoko. Ende panenge paine zvinenge chifanira kuti zvinge zvichiitwa, vanototumidzirawo financial support, not because tiri vanhu vanotambudzika. Mukomanashi, inini ndine dzimba 2 dzandinadzo, ndisingazotaure hangu kuti dzimba idzi dziripi, but kunotodhura. Mastendi eko nekuzovaka ikoko kunotoda mamillions nemamillions. Handisi munhu anotambura, but kana vachititumidzira mari, vanotitumidzira mari nekuti imhiko dzakasiya dzaitwawo nemadzibaba avo, kuti kunyangwe zvikanzi vanenge vasipo paground, but covenant iya yakaitwa nevanhu avo, neropa revanhu vakaurawa nemadzisekuru edu, vange vachizviziva kuti aiwa, kune vamwe vamunofanira kuti munge muchizorangarira, munge muchizovaisawo muruzhowa apo pamunenge mava kufamba, nekuti vana ava vari kumhiri kwemakungwa, havakwanisi kuti vange vachizovapo pose panenge pachifanira kuti pange pachizoitwa matare awa. Nekuti kana nguva yacho yakwana, panotobuda mudzimu kana kuti midzimu, but isiri midzimu yemumusha medu, but iri mweya yevanhu vakaurawa. Vanenge vachitotaura, vachitotudza zvirango zvavo, zvinhu zvavanoda. Saka uyo anenge ari kunze kwedanga, mukomanashi, ndiye anonzi anozodyiwa nezvikara, anozotambudzika, achisangana nematambudziko mamwe ekuti kunyangwe akatsanya panotsanya vamwe, akanamata panonamata vamwe, kunyangwe akafamba akaenda mumaprofita wesi kun'anga, anenge ava kungotsvaka zvake kudyirwa mari, because iye anenge abatwa ari kunze kwedanga. Handizivi kuti nyaya yakaita so inyayawo here yekuti ungadana hama dzako dzose wodziunganidzawo pasi, wodziudzawo chokwadi. Kana dziri dzimwewo hama dzangu vakagarika sekugarika kwandakaita uko, ivo ndinoti kana ndikataura navo about nyaya iyi yekuti tinge tichimbotora hama dzedu, tongovakumbira kuti for only 1 or 2 years vamboedzawo kubatana nesu apo patinenge tichiita chivanhu chekwedu chakatangwa nemadzikuru edu. Vaonewo kuti upenyu hwavo hauzochinji here, vaonewo kuti vana vavo havazoroorwi here. Isusu hatisi vanhu vanoenda kumachechi zvekudaro, but vana vangu vose, mukomanashi, unyatsokuona kuti upenyu hwavo huri kufamba negwara rakanaka. But dzimwe hama dzangu avo vanoenda kumachechi, vatori nezvigaro mumachechi, vana vavo vanongopera kumitisiwa, kungotambura, vasina kana zvavanenge vachikwanisa kuti vange vachiita muupenyu hwavo. Saka hama dzangu dzigerewo murifa sezvandakaita. Ivo vanongoti isu hatiswere tichinyengerera munhu anenge achinzwa mudumbu, nekuti anenge aine manyoka ndiye anofanira kuti ange achiziva kuti ndinogara padhuze nemukova, kuitira kuti kana ndonzwa mudumbu ndinongovhura dhoo ndichimhanya ndichibuda panze. Saka vanoti hazviite kuti tinge tichinyengerera vanhu kuti handei kutoilet munoburitsa tsvina dziri mudumbu, vanofanira kuti vange vachiuya vega. Asi nedambudziko rekuti vazhinji vedu vanonamata, vanoenda kuzviprofita, havana zvisvino zvavari kuudzwa ikoko, because dai kwanga kuri kunzi machechi avo ndeechokwadi, dai vachitoudzwa kutoti mumusha menyu makadai makadai makadai. Kana ivo vacho vanoenda kumasowe, ndisingadi hangu kuzotaura zvakawanda, sei vasingakwanisi kuti vange vachiudzwa kuti imimi mumusha menyu makadai makamira so, asi vanenge vachingoti tinoenda kumasowe, tinonamata, tinodai. Ndiyo secret yangu yandiinayo, isekret yemumhuri, mukomanashi,
shungu dzangu dzainge dziri dzekuti isusuwo generation yedu, of course zvinhu izvi zvakatangwa nemadzibaba edu because ndo pakatanga kusava neunity mukati. Dai kwanga kuri kunzi zvaiita sezvandinoshuvira kuti dai zvaiitika, kuti ndinge ndichigara pasi nehama dzangu dzose, then mumuri mobva machizoita unity, kuitira kuti ava vana vari kukura vange vachikwanisa kuzoziva kuti ichi ndo chivanhu chemumusha medu. Hapana patingambofa takakwanisa kuchitiza nekuda kwekuti ropa rinomhanya mutsinga dzedu iropa remadzikuru edu, avo vaishandidzana nevarungu, vakaita zvavakaita vachifungidzirawo kuti vaigona panguva yacho iyoyo, vakaunganidza upfumi hwavainahwo. Saka ivo vakazviona sekunge vainge vachigona, ende pakafa vanhu vakawanda vasingazivi kuti vainge vachiparirawo madzinza avo. Saka ndiyo nyaya yangu. Kana mukazoposta, ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi mwana uyu ari muSouth Africa, kana kuri kunzi pakadaidzwa muprofita kana kuti n'anga, hanzi mhepo inotobuda ichabuda ichitaura, hanzi ichatobuda ichitotaura ichitoti ini ndinonzi Manuel, hanzi ndakaurawa after ndapromisiwa mukadzi but handina kuzopiwa mukadzi wacho. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we.